back. Yeah. Ndiyo life yangu ere garandiri rombe Dai ni upinyu wangu ere garandiri rombe Dai kutambura kupere urombo wacho au chapere kugara uri rombe wechitukwa ne wamwe wechipongwa ne mosa siri zako. You are calling, you are calling, you are calling, you are calling me. I feel myself Timonir no ni fanera kuda kundidzaza ne urombo ini kugara nechishongoro dzane wangu wechingondishandisa pasina ne marombe bana badza sekuti ndiri rombe ndozvisiwa asi zvakanaka nini ndinotozvichiwa sakanaka toziona muziroto asi wakuru wakati kune kusvikira rini nechitambura kudai kusvikira rini nechitambura kudai urombo kugara ndikunde urombo kugara ndikunde upenyu kugara ndikunde upenyu kugara ndikunde pese ponogara uchagadzika maline asi upenyu wacho unokwadza maplan nekuti unoedza kushanda zvepasi life yacho iyi yakaoma kunge pasi ndichapona seiko seiko wandakura nao mwari wano6 level seiko seiko mwari wangu blessing safa ndirombo ndichapona seiko seiko wandakura nao mwari wano6 level seiko seiko mwari wangu blessing safa ndirirombo saka mwari ndichafumere zvandinoruta mwari zvese zvichanakere mushandiblesere pandichakumbira ndati mushandipere kusvikira rini nechitambura kudai kusvikira rini nechitambura kudai urombo kugara ndikunde urombo kugara ndikunde upenyu